murume wenyu ari kudzoka uyu pane chivanhu chisina kuitwa. Saka kana aramba achiuya munofanira kuenda kumarenda moita chivanhu ichocho. Chivanhu chipi chamakaenda kunoita? Mbuya vakataura kuti takanzi munofanira kubvisa shinda yechipfeko chemukati, moenda mofuchira muti mudzimai wako ndiyeyu, kurati mufuwe haachadii, haachadzoka. Makaenda nani? Tukanzi takaenda namadzibaba nekamusikana akakadecho. Nini nyaya yokurara ngazvibira paguva handisi. Munoziva iwe? Handina chandinotoziva ibaba. Munamato werudziwa maenda kunoita kuguva nasipira? Handina munamato wandikaenda kuita. Kureva kuti pane zvese zvekutaurwa izvi hamuna kana wani chinhu chamunotoziva? Aiwa. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.